Ndiri murume ane makore 30. Ndaitawo dambudziko nemukadzi wangu. Ini ndinoshanda muconstruction. Mukadzi anoshandawo Monday to Friday samaid. So last year mai vemukadzi vakarwara zviri serious. Ndikavatora tikagara navo. Vakabva vapora vakazowanawo havo basa kudhuze nekwatinogara. Then amai vangu vakarwarawo kumusha zviri serious. Ndakabva ndakwira bhazi kuenda kumusha. Ndakatora 2000 rands yemukadzi. Pandakadzoka mukadzi akatanga kutidzosa mari yangu. Ndikati ko handiti ndandaenda kunoona amai here. Munhu kwakunetsa kusvika ndadzosera mari iye. But pandakatora mai vake ndakashandisa more than 3500 rands yangu. Ende ndaiti vabereki vedu. But iye akaratidza kuti haanei naamai vangu. Kubva zvaakatanga kushanda last year, mari yake haishandi mumba, anongoichengeta. Everything ndinoita. Kumuti ndibatsirewo mazuvano handina mari haadi. But lunch anotenga every day. Asingadi kutengawo chikafu even 200 rands kuti wedzeraiwo grocery haakwanisi. Guys, now I'm tired nemunhu asingaoniwo kuti this time murume wangu haana mari, regai ndimubatsirewo. Ndipeiwo mazano guys kuti ndoita sei.